ini ndida kukubvunza ndichaonawo zvakadii kwese munhu anga achiverenga. Unopenga rewe. Une land rewe. Ko ndini mpurisa. Une land rewe. Andi zvinhu zvese zvinotanga kupurisa. Kana mari anotanga kusvikira ku. Uripurisa we, une land rewe. Andina land kasi mari inotanga kusvikira. Una land sakanyarara mano ukutaura chika usina land. Kwasina land untaura chi. Saka sabu tiri kuzviitirechi kana uyane munhu ondipa mari. Handiti ndokumwisa chakungokumwisa chete. Mari inotanga kusvikira kuno. Kunani? Ndini kamupurisa. Mpurisa wani? Ko ini ndindosunga vanhu. Saka chinotadzisa kuti mari itange kusvika kwandiri chi. Une village rewe. Ndinotanga kuuya nevanhu kwamuri. Vanhu musati vanhu vande vanhu vane mhosva. Vanotanga kuonekwa neni. Kuti vane mhosva. Venyu. Saka vanotanga kuonekwa neni. Saka mari inotanga kuonekwa neni. Iwe kwamuri. Chirega kusunga vanhu urege uone kuti havasungwi here. Aiwa, protocol yenyama kushandisa ka. Hapana chadaro ndikwatisa. Ndaverenga ndina apa ndindaverenga. Hapana chadaro Aiwa, ndira ikoko msasa. Akabvisa mombe, akabvisa mbudzi. Totenyenza kutozva kuti iwe kana iri sheshe nenhongo yako inhongo yangu isheshe kwa iko laki ndikakupa chero nyanga chako kungocheka rupawo mbudzi yave yasabu semzifarira sheshe waenda kumba kwako semzifarira sheshe semzifarira sheshe kama mkaka kama mkaka aiwa varira inhongo dzinoita kuti dziwande imo ndipo sheshe ende nharo dzauri kuita dzichakusungiza Yausingazii mpurisa wangu. Nharo dzako dzauri revezo ndichakutumira munhu anokusungira. Apa ndiri pandosungwa imosungwa ndimotanga kusungwa. Ndimotanga kutambira apa ndimuda mari. Andanga kusungwa ndiani? Andanga kusungwa ndiani? Urandisungisa neni? Andanga kusungwa ndiani? Urandisungisa neni? Aiwa, andingatanga kutaura niye mapurisa ndiani? Mapurisa ndangu. Ndenyu. Aiwa, kuti utagara paupurisa huya kuita munhu wokutuma kwamambo mukafiwa muno muraini. Ndo basa rako.